Hello. Did you say? Boza. Can Buddha. Window? Walking on town. Oh, that reminds me. Anzina Tete, she wants help. Market. Anzi, Jinjama Mayre. You know the stuff in Magata and Hamisu. Nice. She's in town right now. I can don't understand buttons. Good hand. Tango no did that. Mate. Go put that. About time. I know what you tell us just not for donation to Danta. About Tanya. I won't. That. You know what? Listen to tradition. I want Kufweshi, Yomunga, and yeah, I want to push him now. And we can also get Zungu Nyemba Shibagan, right? I'm talking. No, salad juniors can and Tianangam Fungre, which are into these traditional foods. My friend, traditional foods are healthy. You know how much fun the road name as bear name as a Kurashira pain. And Aga Simba, I'm not going to wear a roros. Astaura. In Seguru Nambuya, like a Simba, Singaiti. Asavana, Dorkungor, Wara, and watch your cut off. You see, that's what I'm saying. But they don't all eat no processed foods, and they're killing us. Magadi, the premier got 3 macaps, Fushwa Mtine. And yeah, move a man this running Zungu, ne Shibage, ne Munga, yeah, ne Munga. Masawe nyaka nake mari? Masawe 15 bond ne 40 ne 80. Ndo ufana kudya masawe. Tinge 80 kocha bumzgo tested. Tested nyaya yakachena ndayagisa. Sazotora kaka. Ndokumburoka aya. Unono change. Ndotsvaga ezvino handinawo. Oh. Saka ufana kutsvaga test fano test. So there's a competition I want to enter. So it's a music competition. And I want to do a song. Any suggestions? What is the continue music? You didn't have time to listen to what I have to say. You were always so busy. I'm here for you. After all, talent is better than skill, Saga. Use your talent. Musoja ndipo akachange. Ndone ndazokuimba ukati una mari. Ndipo ndora yusanchinjewo ma customer. Kutenga ma window pens. Ma window pens impayani. Yangu. Ndipo ndora ka. Ndeze muri. Ndeze muri. Tadi ndiye leading vocalist wako. Ndori dance. Ngashira majai. Tamba wewe. Chindi pane mabhondi 90 yo handi ndio change kwese kwese ndinongowa pa 40 ndosara ne 50 pa 90 atikubire haisi 80 90 ukantu achiti 8 anenge achikubirai all right Okay. Maita henyu ndesina kana sendi aiwa saidza
Abanzira monzizwa uri wogakanga mafruits angu. Ngati mawadi. Ndofana kutenga marepo wangu. Masweze? Masweze. Maepo ndiye mali? 25 bond. For magak? 20. No masweze. Madi sim. Minha coisa, Madi. Get it, Onani. Woo! Sorry. Number. It's okay. Get. Ah, it's Kanyash. Did you say? Seriously? I'm great. What kind of name should I Come on. Wait, it's a really small world. Yeah, sure. It's a small world. This is my friend from Moscow. Small word indeed. Yeah, sure. Read a lot about you. Yeah, I don't know to say. This is how we have lots to catch up. Oh, sure, I have a lot to tell. I'm so excited. Okay, I'll call you. Okay, cool. You're Who is he? It seems like you already knew each other. Handi ndokuudza mudziri. Nzira dzedu dzakambopesana. Kusangana kwataita nhasi kune chiratidzo. Watanga taura nemadimikira. Don't worry, I'll tell you. Kuda ginger yangu tutengane chifuti. Zema zema ipo mali? Yeah, kaso kadako kana. 25, huh? Chi. Ginger ndile. So this is 50 bond. Apo mari? 20 ginger mari? Alright, ande tutengane ningirikele futi. Kuda ne makera. Mada magaga mangane? Tengana 4. Okay. Asaskana, ntuze muri kufungeni nyaya. Are you interested? Geti. Uchina nyaya yako nanasi. Babe, I know you. I know what you need. Ngodesho kanganiso chete. You know me. Ndoda shinji straight. Unokanganiswa nini runako rwako? Chandongonda ndechete ndechekuti ugare uchifara. Geti. Iwe unoona. Ukudi mutoro panondipa. I guess I played the wrong cards. Zvakaramba. He's kind of special. Asiwe pauri. Anotojikira chete. Hapana murume anomboramba zvakadai. Chinzwa manje. Anyway, hana mukazero. You know people these days. Akakudza kuti ari single, it's most probably a lie. Chero akaroora zvine basa reizvozvo. These days no one cares kuti ane mukadzi here kana kuti haana. Plus akanyorwa pamanzi here kuti murume munhu. Muupenyu mune makava nehwai. You have to choose which one you are. Kuti uri gava here kana kuti uri hwai. Plus atane mukadzi ndiani. Getika? Wanyanya kugara kumadhudhu too much. You don't even know what's going on. Sisizwe kuti hey, I'm lonely. Zvinopera zvese izvi. Keep your head up. Upenyu unoda kungwarira skana. You know, utaura as if anika pattern so. Kekuti if I press you like me just like that. Maybe I'm not even his type. Murume asha. Murume hana type. Play your game right and you will tell me. Shaka I'll think about it, but I'm not promising kuti I will yet. Varume munyika muno mashoma, you know that. Ukaita ako zvechinono, amino ako. But what I know is that guy will make you happy. So. Anyway, I hope you're right. Because you know me. So I don't want him to be the wrong guy. I'm just looking out for my sister. Zviri Mudzimba.
Wanakirwa nezve. Uzoni mukadzi wangu ero warotasa. Yeah, that's not good. Sorry, my black. Sorry. Kana maita. Yongo bandu dzotunga bawateya zvokuti munhu wese ari kurodhuka anenge achitarisa. Baba ndo zvaunongofunga chete izvozvo. Kutokudza. Hakuna murume asingatarisi. Especially kana pakapfekwa like this. Kana dai ndirini ndikuchiona munhu akapfeka zvadai so ndototarisa wandiregere. Baba not all men are like you ka. Saka iwe kundudza to get into things like this. Vanhu vari pamwe vari kutotarisa kuti mutsvairo kufamba sei. Kana kuti pattern iri kusera iwe uri kutongofunga kuti munhu wese ari kungofunga zvauri kufunga iwe. Pick one man asingatarisi akaona mukadzi achitsvaira akapfeka zvakadai. Ndiudzezve. Mazvonaka. Hakuna muti usingavhuvhutwe nemhepo. Hakuna. Baba mazona nana tete. Pafamba mushe. Amone namuita zvanga achida. You have no idea what I ran into today. Never mind, aumbomze. Baba Sunga zambi. Iwe ngoni dash. Sunga zambi. Yomo. Dati sunga zambi ama. Iwe. Mbemza mbasa zake. Iwe. Andona sunga zambi. Uchapata. Iwe ka. Ande sunga zambi. Somo. Chindisiya, taura nini zvakanaka shamwari. Sunga zambi. Kutoita naruko. Taura nini zvakanaka. Andidi. Andona sunga zambi. Fine. Iwe ndizvonetsa. Andino sunga zambi. Taura nini zvakanaka. Iwe ini ndikwandiri zvakanaka izvozvo. Zambi rato. Abatanya ukangowaste day yangu chete ndiri kubvisa musoro. Handisi kuziva kuti zvinoenda nekuti. Apa wakufanira kuisa matails handiti waisa mupaseli. Chiisa matails but then make sure kuti kana wamasiya unomasiya in left with right. Sandoita gumira baba. Handiti ndimakati tofanira kuitira kumba here pasi pemuti. Iwe unongochingochinja yesterday every day. Kuti ndigare ndiri mugame kana iwe. Chiri mugame macho. Masogona chero ntamba 90 minutes. Pasina na sabu. Pinda mzondo. Saka apa wati toita seko. Upa space apa ndaisa. Pasipaita babatanya saka ndipe ndipedze ndega already. Aiwa kandiudze zvekuita. Aiwa ungatonditambisira dhayi ndikatoshaya zvekuita ipapo. Ndipedze ndega. Saka musoro wekwezo kukudaiswa futi. Ndoda toisa rese. Timbochinjawo hairstyle. Kana ndida kudhaya ndebvu dzangu izvi. Zvinoita bebe wangu. Wakuda ndikuite. Ndinotoziva kuti tiwe makala. Bata. Siya ipapo. Izo ni mwakazi yakaita fudzira iyelo ke. Aiwa babata. Munzi. Tone. Wasa poto pa moto ke. Babata ndizvanditi kafanira zvakawandisa undopfeka. Sanga ichi. Ngaitsve. Ngaitsve.
Awo. Awusikundiziwa. Iwe hausitondiziwa. All right. Andinozoda pavurwa teka wewe saka hausitondiketa. All right. Mari waiwana? Utondikumbira zvakanaka ndinopindura bot. Waiwana wapi mari? Mari. Nasi une mari. Kwazvo. Ndobvoita. Iwe siya. Mira. Siya baba tani. Mira. Ukuenda dai. Sorry. Siya. Sorry hembe. Siya. Mira. Siya. Yo mira. Siya. Ona zvowaita yemene. Saka wakagona pepe pawakasaya kokeshwa kete. Nikadhi rekubhengi futi. Wabroke. Mvese pakona apo ane chikoro changu. Kandipa nhasi. Saka yoda kutoenda nomutorera futi. Enda kanuni muchini unopindura. Mukumbira ndibani.